yakanaya naRusape yakavhurirwa irikunetsa asi yanga yakanaya eh, kwanga kusina magetsi magetsi anetsa vanhu vana mai vaenda kuchigayo kwanga kuine chigayo kwagunda uko saka kuno waibva kuno wachienda kwagunda kuchigayo saka vamwe mai vanga vari mumanewstand wakatora bhagidhi ravo kuti waende kuchigayo kwagunda saka wari wari kuenda kwagunda waine mwana kumusana wobva wasvika parwizi apo pane panoyambukwa napo pazasi apa matombo saka mvura yanga yakati yaisvika hayo mutsoka umu asi pane matombo matombo unogona kutsvedza unogona kuti pamwe pacho unopinda mvura ichisvika umu pamwe pacho unodanira pamatombo uchidaro saka wachibva waona kuti wadaiwo wobva waona kutoti ah, hazvisi kuita saka mai avo wakadanira danira matombo waine mwana wavo kumusana wachibva watorerwa saga homwe iya yechibage mumusoro chibva yagadzikwa pamusoro pemvura mvura yange iri kufamba chibva yagadzikwa pamusoro pemvura haina kuenda pari kuwerera mvura mvura yacho sagi bhagidhi ravo harina kuenda rakaramba riri ipapo ndokutoti bhagidhi kuti wadaiwo mwana kumusana wachibva wadzoka futi uko bhagidhi riri ipapa wakatoti regai ndimbotsveta mwana uko panze nditore bhakiti ndione kurisumudza ngokuti wakada kuti warisumudze arisumukika asi riri ipapa harichasumukiki kuita fanika dombo wachibva waenda kundosvika kwakubata kubva wapinda mumvura kuda kuti wati kuriti tsuku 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 harisi kumbosikudo wachibva wadzoka kwakutora futi mwana kwakuti oraiti ndikatora bhakiti ndoenda mhiru kwakuenda mhiru kuda kuti wapfuura wakapfuura nemwana bhakiti riri ipapa pane pane mvura ipo harina kutota harisi kutota harisi kudii pane matombo pekudanhira danhira vanhu vachiyambuka waibva wadzoka nemwana wavo kumwana kuti wachienda kuti wasvike wombomira uko hana yakurova wakamhanya watora mwana waibva wabereka kumusana kwakuchimhanya dzokera kumba kuti wataure washaya zvokutaura kunani hmm, tambokuonai muine hawana kuda kutaura zvaitika zvakawanetsa wakabva watosiya musi iwoyo kuti wakarara nenzara kuti wakahei hameno wakazoti mangwana acho remangwana ndopa waibva wasiya mwana kwakuti regai ndiende ndindodongorera kwakuriona riripo.